especially my most sinful nation like America, Canada, America, United Kingdom, France, Germany, Brazil, zinema most cases although nyika dzese dziri kujudgewa according nekutadza kwatakaita, saka things is not okay for the whole world until tasvika tapedza madays edu atiri kutaura atakataura kusvika musi wa20. Saka kana tasvika madays edu atiri kutaura, things is not going to be okay. Ticharipota the God's report kuti Mwari vachati kudii pamusoro the report kubva musi wa20 kubva musi wa1 kusvika musi wa20. Zvimwe tikufana kumbotaura, but it's not yet over. Tisati tanyatsopiwa the full report kuti zvakamira sei. Saka ma-elections America is no longer in the direction of God. Saka zvinhu zvese zvakaitika, it's now chaotic. Even for the next 4 years things are not going to be okay. So Trump president akamboitwa anonzi lose according to my elections USA. Heavily Army, it's a neutral department. Even God has authorized that because nezva zvaitika nenyema single tangaitika. Saka we are still waiting kuti sezvo USA yaraswa naMwari, Trump president yambomiswa, tambopinda with Joe Biden yakupinda, tinosvika papi. Saka tisati wana full report kusvika musi wa20 November. This is nasi, it's 18 or 19 the date. Saka we are still waiting for the kusvika musi wa20 kubva musi wa21 kusvika musi 30 November. Tineta need the full report kuti zvichafamba sei in the nation of United States of America. But so far tingotaura kuti USA has been rejected, even all other nations. God is not happy nekuwacha kwavari kuti all the nations kusvika musi wa20. Saka my elections ndo zviripo. Isusu hatina munhu watinofavor as Evil Army or Prophet Madungwe kuti Trump atonga kana kuti Joe Biden atonga. We are a neutral department, so we are waiting kuti Mwari vachati kudi, but USA has been rejected. Trump ndiye aifanira kupedzisa term yake according to heavenly law, but he was removed. Saka we are waiting kuti zvichafamba sei, kuti Joe Biden achapiwe here another full term yake kana dzichiva 8 years dzake dzatinotaura kuti according to heavenly law, kana kuti akangonzi ngaachingopedzisa this term ye 4 years. Saka ndo zvandiri kuti hatisati zvadecide that kuti because akangonzi ngaachingopedzisa, because this nation because even Trump couldn't stop the sin rate he promoted. Saka God was not happy with this nation, so he's just being there as a caretaker until these 4 years of Donald Trump are finished. Then from there tinozoona kuti what is the way forward, what God wants also again pamusoro pe-United States of America. So ndo zvakamira zvakaita nyaya yema-elections ku-America. But let us come back to the issue of issue yedu ye local, tichibata nyaya dze-local dziri kunetsa mazuva ano, like the Passion Java issue or the Ginimbi issue. Timbo comment out what is the position of heaven. A prophet is the mouthpiece of God. Munhu anenge achitaura kuti zviri kubva nekupi. But let me start nenyaya yakatanga kulika first, kana kuti yakatanga kuboridzwa. Pane pakataura pakati Ginimbi naMoana vari kuremand pachishandiswa imwe account yepa-Twitter inonzi Prophet Madungwe. Let me clarify nyaya dzema-accounts kuti akamira sei, kuti account yedu here yakabudisa izvozvo kana kuti haisi account yedu. Tisatapinda panyaya yacho yaGinimbi yese the full kuti akaenda kupi. But tisatapinda ipapo, let me just say a little bit kuti he failed to qualify for heaven. Saka nyaya yakabudiswa ichinzi Ginimbi naMoana vari kuremand, Moses akamirira this. Regai ndiclarify kuti tisi takazvitaurira kana kuti hatisizo. Prophet Madungwe havana kutaura zvinhu zvakadaro, because account iyo it's not our account, because hazviroti zvese zvamuri kuona pasocial media ndizvo. Saka ndichazopedzisira nenyaya dzana-Passion dzese ndambotaura nyaya, ndamboclarify nyaya yakanyorwa iyo isiri. Saka that is the false account iri kushandiswa paTwitter. Inini handisi paTwitter, inini paTwitter ndiripo, but handishandisi Prophet Madungwe, ndinoshandisa real Prophet Madungwe. Saka ukaona account isina kunzi real Prophet Madungwe, yakanyorwa rimwe zita, ziva kuti this is not Prophet Madungwe. Saka iya yakanzi Prophet Madungwe, ndobva paiswa picture rangu haisi yangu. Ini ndinoshandisa real Prophet Madungwe kana ndiri paTwitter. Kana ndiri paInstagram ndinoshandisa Talent Madungwe, ndo yandinoshandisa. Kana ndiri paFacebook page ndinoshandisa
Prophet Madungwe Church ndoshandisa kana ndiri paFacebook. Kana ndiri paWhatsApp ndinoshandisa +26377623156. Ndo maaccounts atinoshandisa. Mamwe ese andisina kutaura apa anenge achinzi mafake account. Mamwe acho aripo pakutanisha zita raMwari, mamwe acho aripo pakutanisha prophet. Because vane vachinyora zvinhu zviri silly zvinenge zvichitanisha image yaMwari. Saka yakanzi Prophet Madungwe paTwitter aisi yangu. Ndoshandisa real Prophet Madungwe on Twitter. PaFacebook ndoshandisa Prophet Madungwe Church page. Kana ndiri paFacebook, kana ndiri paInstagram ndoshandisa Talent Madungwe. Kana ndiri paWhatsApp ndoshandisa +26377623156. Saka mamwe ese maaccounts andisina kumenshena pano haasi edu maghost account. Saka musangoti zvese zvamanzwa moti Prophet Madungwe vataura. Zvimwe zvacho ndinenge ndisina kutombotaura like that one because munhu zvaakanyora hazvifi zvaitika. Heaven neearth zvakasiyana. Heaven munhu akafa anongoenda straight pamagates heaven. Sezvakaita Ginimbi achifa, he went straight pamagates vese vana mwana wacho, they went straight to the heaven. Anditika ndobva vasvika pamaheavenly gates mufirst heaven. Vasvika ipapo anditika vanopinda pamaqueues vovhetwa mabasa avo kuti mabasa avo ari worth here kuti vaende kuparadise kuheaven kana kuti voenda kuhell. Kana waenda kuparadise unopinda mutunnel yelight inenge iri transparent yekuti chero nesu evil army tinoona kuti munhu aenda kuparadise. Kana wafaila for heaven sezvakaita Ginimbi, he failed to qualify for heaven, unobva wapinda mudark tunnel yacho unenge wakuenda kuhell. Iya hatinyai kuzoona kuti zvinofamba sei imomo seevil army. Kunenge kwavo nerimwe department rinokontrola matunnels yayo kusvika waperekedzwa wasvika muhell mako. Saka ndo zvakaitika. Saka zvekuti remand yeprofeti wati Ginimbi akaiswa kuremand hakuna zvinhu zvakadaro. Akangofa ndobva asvika pamaheavenly gates ndobva aitwa evaluated his works. Apedza ndobva aonekwa kuti mabasa ake anga asiri kufadza Mwari. He was not promoting the kingdom of God but he was promoting the kingdom of the darkness. Ndokubva apinziwa mutunnel yeblack, which means he went straight to hell. Ndo zvandakataura izvo zvekuzoti remand, zvekuzoti zvazodai zvimwe zvekutaura zvepanyika, zveprison yepanyika, hakuna zvinhu zvakadaro. It's a fake account isiya ndataura kuti iripo pakutanisha Prophet Madungwe, but ndisina zvandataura pamusoro pacho. Saka let me continue about the Ginimbi issue. Saka apinzwa mutunnel yacho ndobva aenda kuhell because nemabasa ake. Saka let me come back again to this prophet who claims him to be who claims himself to be the prophet anonzi Passion Java. Nditika ndakaona his interview at pamusoro penyaya yaGinimbi. Pamusoro paitaura kuti Ginimbi ndakaona aenda kudenga, but ngatibatei zvaakataura ndisati ndataura zvakawanda. Iye ega anoti ndakarota ndichiona Ginimbi ari kudenga, but vanhu veZimbabwe handifungisi kuti kune anozvibhiliva. Nditi ndokubva apedza kudaro ndobva azoti pekupedzisira anditika ndokubva ati inini ndiye akaita kuti twabamu yake irire kana kuti izikamwe muZimbabwe. Ndo zvaakataura painterview yacho. Saka ngatibatei nyaya yacho sezvairi straight isati ndapinda nayo in the spiritual side. We see kuti Passion aipiwa mari naGinimbi. Nditika Ginimbi musi waafa aitei, aitobva ake kubhawo, aitobva ake kunofara. He was not haana kuwana nguva yekurependa. Nditika saka how can he be in heaven? Passion Java akanyatsotaura kuti inini akandibatsira kuti irire. Saka he was biased. Saka isusu hatiti munhu ukangorara sezvakaita Passion anditika ongorota kadream keke kungoti iwe uri kufunga kuti munhu wako aikubatsira aenda kuheaven, wakutoti pandakazomuka ndakaona ari kuheaven. Aiwa, heaven haipindwi naizvozvo. Heaven inopindwa nemabasa kuti wakafamba zvakanaka here pamberi paMwari. Kana wapiwa automatic entry unenge warependa malast days ake, but aitobva ake kumafaro ake, achibva kumafaro ake ndobva aita accident. Saka haana even kuwana time yekurependa because chinonzi repentance hazvisi zve2 minutes. Unotomboda at least minimum inodawo at least 7 days for you to repent. Uchirependa sezvakaita that thief on the cross yatotaura kuti yakaenda naJesu ikaipiwa automatic entry before asati aiswa paipo because munhu aitanga ajudgwa nemabasa ake. Mbavha yaitanga yatongwa kusvika judgment yapera. Saka through the judgment pese he was repenting kusvika pana Christ achirependa pamuchinjikwa. Saka Passion
zvaakataura hakuna zvakadaro. Munhu ari kufavor kana kuti ari kusaidhira munhu wake aimupa mari because ndiye akaita kuti twabam yake izikanwe achimupa mari, although that is the black man or the dirty money yaipiwa, but iye ari kusupporta because he just want kuti sezvo ari munhu wakamubatsira. But zvinhu zvamwari hazvishandi zvichidaro. Mai vangu ini vakatadza nhasi havakwanisi kuenda heaven because mai vangu ndimai vaprofita. Zvokuti waendesa mari kuchechi uri mutadzi hazvina basa rese izvozvo. Saka ndo dambudziko riripo nhasi even pamachechi. Secretary wechechi anenge achita masmall house but haakwanisi kubviswa because vanhu chamuri kuda imari. So this is the problem with the churches of today and the churches of today. They are very biased because vari pakutsvaka mari. Mukatarisa passion tikatarisa a true prophet anonangidzira vanhu kuna Jesu nekutsiura zvivi. Ndo basa remuprofita. Hatsiuri chivi. Saka tomuti ari kusevha Mwari kana kuti hasi kusevha Mwari. Because kana ari muprofita waMwari, why achiuya papulpit kana kuti upenyu hwake huchingotaura about wealth, ndakazotenga chakati, ndakazoita mota yakati. Kora kuti is there for business. His church it's for business. That's why akaenda pepe akasupporta kuti Ginimbi akaenda kudenga ndakazomuna ari kudenga. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vari mudenga haripindwi nezviya. Kusupportana kwekuti sevanhu vaifamba vese vachitsvaka mari. Vari pakutsvaka mari. Ginimbi he was a businessman. Passion is also into business as a church. His church it's a business, not kuti church yaMwari. Because the church yaMwari inotaura zvaJesu, haitauri zveupfumi hwako. Mukaona ini prophet Madungwe ndichiuya ndichitaura kuti ndakatenga mota yakati ndakazodai. Hazvisina Mwari mukati izvozvo. Nekuti ngatibate the book of Colossians chapter 2. Chapter 2 tinoona Paul achiti mukaona munhu achitaura zvemari kana zvemaangels, munhu iyeye arasa connection naMwari. Saka that man ari kuti akazoenda kudenga Ginimbi zvikazodii. No, hakuna zvinhu zvakadaro. Atorasa connection naMwari because iye is now favoring the money. Kuti chinhu chaari kukoshesa pamberi pake imari, haasi kukoshesa about Jesus Christ. Saka a prophet akatanga kudaro, he is no longer worthy to be a prophet. He is lost the connection with Christ. Saka ndo zviri kuitika pamaprophets of today or that Java kuti he lost the connection with Christ. Saka he is now looking for money. He is now just venturing into the business of money but via the church. Saka zvaari kutaura zvese it's for the personal interest. Sezvo angotaura kuti akandipa mari ndikaita kuti twabam yangu ipfuurire pamberi. Ndo zvakataura zviri very clear. Hazvidi kana mweya waMwari kana anything kuti zvikutsanangurire. Hazvitombodi discernment spirit kuti ukwanise kuziva kuti zvaakataura iye ndizvo here kana kuti hazvitombodi discernment. Mweya wekunzvera uya kune vaya vari mumweya ndinotaura tichinzvera yekuti zvataurwa naprofeti Madungwe zvandiri kutaura nezvakataurwa naJava ndezvipi zviri correct. Vari mumweya ndovachazvikwanisa zvinzwisisa chete, but zvaakataura hakuna zvinhu zvakadaro because that man ndinomuziva is saving for money. Is just there for money because the prophets of today they just money. They just want money. Havana chavari kuda, they just want to be rich. Because alright, munhu anobva papulpit asina kumbotsiura vanhu zvivi, asina kana kumbotaura nezvaJesu wacho, ari kungotaura zvemari zveearthly gospel. Havasi vashumiri vaMwari. Vatofanana nen'anga, vatofanana nevanhu vaya vekutika vatopindira mukati mekuti their wolves vanonzi vachauya vakapfeka handiti makwai, vachauya vakapfeka handitika semakwai, vakapfeka sheep's wool handitika vakapfeka handitika zvinenge zvinoratidza semakwai but ivo ari mapera handitika. Vanhu vari kuuya vachizviti tiri maprofits tiri kuseva vanhu but they're not saving the people. They're there for money. Chavari kuda is the money for the people and they are making money daily. Vanhu muri kuvapa mari and they are making money. Hatina kuti kuropafadzwa naMwari kwakaiba. Abraham akaropafadzwa but he was serving God. Handiti munhu ukasevha Mwari ukaropafadzwa andina basa nazvo, but ukasasevha Mwari uchiparidza prosperity, isusu we are not happy with that. Ndakambozvitaura ndikati Mwari ndakazvitaura ndikati God is not happy about all the prophets of today because prophets vari kuda mari and they want machurches avo akure. They are not preaching. Iko zvino tiri pakudzoka kwaJesu handitika second coming of Jesus Christ. Vanhu ngavasiye zvivi handitika. Hakuna kana muprofita ari kuzvitaura zuva ranhasi handitika. They just preach ucharoorwa, uchaita mari, uchanogara kuborodheo, vapedza handitika. Saka Satani haana basa nemapreachers akadaro because anoziva kuti even those preachers handitika havana chavanokwanisa kuita because vanoziva kuti even ukaita mari but mweya wako uchienda kuhewa handitika. Satani haana basa nazvo. Saka prophet Madungwe ndo munhu anorwiswa. Ngatibate ainzi Mikael tikabata 1 Kings chapter 22. Zvinonzi vamwe vaprofita vese vakati mambo muri kunowina hondo. Wani muprofita anga asina kushedzwa kanzi hapana here umwe. Ndobva azounziwa muprofita uyu handitika. Unonoverenga 1 Kings chapter 22 handitika. Zvinonzi ndiye akauya akati mambo
muri kunofira kuhondo ndaona Israel isina makwai. We are not here to please anyone. Anditika ina ndipo pakutaura zvinokufadzaya. Anditika it's better to preach to one person than to preach to a million people. Anditika nda preacher to the million people mese muvamati kuyeo. It's better to preach to one person achinzwisisa tichimudza chokwadi. Noah akavaka areka nevana vake. Why? Message yaMwari aigamuchiriki. Anditi akavaka areka nevana vake chete kwete ne the whole world kana nemunhu wese. Why? Message yaMwari aigamuchiriki. Saka we see kuti that prophet ndiye akataura chokwadi. So these prophets they are just blabbering. Vanhu vari kuda attention, vanhu vari kuda kuti vaite mari. But the prophet Madungwe is a spokesperson of heaven. Ndinotaura zviri kudiwa naMwari, not zviri kudiwa nenzeve dzenyu kana zvamuri kuexpecta. Saka Ginimbi haana kuenda heaven. Ndo zvandakataura izvozvo. And I continue to stand because this is not my message. This is the message of God. Haisi message yangu. I'm not here kana kuva biased maybe because I don't benefit to anyone on earth zvokuti ndingabva ndakufavor kuti maybe akandipa mari saka ikaita kuti twabam yangu ifambe saka ndakumufavor. No, we do not do things like that. But ngatibate heaven yacho. Nditika prophet Madungwe vanoenda heaven. He knows everything. Saka munhu akasvika ndiye anonyatso anogona kukuudzai zvakaitika than anoti ndakangorota ndokubva ndazongoti aiwa. That is imagination because vanhu mune dambudziko rokuti amuzivi chinonzi prophecy kana kuti chinonzi dream kana chinonzi kurota. Anditika zvauri kufunga zvongoti saka munhu wangu uyu anga achindipa mari zvaafa saka nokunipa mari kwakaita maybe atoqualify. Anditika ndo inonzi imagination wakagara. Anditika zvavanoti mukomana. Anditika ane musikana waari kuda apa anongonorara ndiye munhu waanongonorota kutoti ndamurota musikana achitondida. Aiwa kuna zvakadaro. Inonzi imagination zviri mupfungwa mako paunonorara zvinotanga kudzoka futi. Saka vanhu ava vaiwirirana ava. Anditika they were sawiras vachipanana zvo mari dzavo dzanachi zvavo but zvanatwaba hazvinei naMwari. Ndosaka even takambonyarara paya tikati zviya hazvinei naMwari. Vanhu vari kufara zvo vachiita zvimaslogani zvavo tina basa nazvo but kana zvava zvenyaya yekuparidza Mwari izvo tinopindira kuti aiwa varume you have lost connection. Sezvakaita Apostle Paul vanocorrecta Peter akafamba naJesu. Kana zvakuitwa newe mukoma Peter hazvisisiri izvo zvokuti uri kudya nemagenda uzozotira kuti kana wava nemaJews kuti vasazviona kuti wadya nemagenda zvasikuda kuti vazvione. He rebuked him. So we rebuke pese patona kuti maprophets muri kukanganisa like nyaya dzokuti you just want money, you just want fame, you just want chi. Izvo hatinyarari tinoramba chitaura kuti aiwa hakuna zvinhu zvakadaro varume. Vanhu ngavasevhe Mwari. So the churches of today can 90% or 95% of the churches of today they are not serving God. Even they are not serving God. Even my prophets of today almost 99.5 only a few. Andika just anoti vazhinji vanoti Mwari kwandiri but vachaona umambo hwekudenga vashoma. Why? Ndo zviripo vaprofita vazhinji havasi vese vari kusevhera kuti vari kuda kuti mupone kana kuti vada kuti muende kudenga. Kana uchida kuona kuti muprofita ari kusevha kuti muende kudenga ngataure zvaJesu papulpiti kwete zvotandaura mari dzake kana tandaura zvokuti mucharoorwa muchaita mari. Hakuna zvinhu zvakadaro. Jesu anamboparidza prosperity gospel. Handizivi kuAfrica chakaita kuti mutambure chekuti makabva maenda kuprosperity gospel because vashumiri vakaona kuti vanhu muri kutambura saka vakakuti sida uchaita mari yakawanda futi zvenyu zvinobva zvaita. Nditika saka those the cunning zanditika vanhu vakastada. Ndikuona toraiti vanhu zvina zvinovaomera mushi tikataura tikati so nditika saka prosperity why isiri kuAmerica kana riri gospel raMwari. Nditika why risiri kuEurope. Nditika why riri muAfrica kana kunyika dzekutambura zvisingaiti. Why? Vashumiri vakazvona kuti vatikangotaura zvokuti hazvako zvinoita uchataimba. Nditika makuva follower but they're not preaching Christ. Munhu Jesu akati kuti muchagara munavo varombo futi. Saka tikaparidza uropo iye Jesu akati muchagara mune varombo asi zvatiri kuita. Saka passion dai aita zvake zvanatwa bamu zvanagorere gonzo zvanani zvokubisa zvipfuti zvake achiti heji ukauya kuno tinokuuraya. Zvatina basa nazvo hazviaffect kingdom of God. Nditika tinoramba takanyarara. We do not even rebuke him kana kutombomupa attention. Tinosiya zvakadaro. It's just like a movie. Ngoto vanhu mufare yenyu ngoto gore ripera. Nditika kana vanagara mumba zvake zvi atina kana dambudziko nazvo but this one zvaakuita it's now misleading the people. So we shall not allow the people to be misled. Nditika vanhu muchirasiswa hama dzangu atadza anoenda kuhell full stop. Nditika ngatiregei zvedu zvokukavhiridzarana nevafundisi vedu kuti aiwa atoenda kuheaven hakuna zvinhu zvakadaro. Mutadzi straight to hell.
munhu anotongwa according nemabasa ake. Regai ndisanangure boss vamwe vanozoti prophet Madungwe, you are contradicting yourself. Handiti I'm not contradicting myself. Handiti tinombopawo vanhu ma-automatic level entry. Saka kana tapa esina zviri kufamba sei? Alright, Old Testament church was divided into three, the whole of holies handitika the outer yema-agendas handitika. Saka tonati yanga yakadividwa into three, even heaven. Saka that's why I'm just kuti vamwe vanenge vari in the belly of Abraham handiti. So we see kuti ku heaven kune ma places andika munhu anopiwa automatic heaven entry anopiwa heu ne paradise zvakabatana nditi anenge ari panosangana heu ne paradise is almost close to chi avaverengi kuti vanhu ivavo vari mu heaven because havasi mu holy of holies ye paradise. Saka havanzi vari ku heaven, vanonzi vari pa middle pakati nepakati. Sezvakataura kuti Zimbabwe ne South Africa nditika pane inonzi no man's land nditika yekuti ukatosvika uri kunzi hausi ku Zimbabwe hausi kupi, ndo pavanoendesiwa vanhu ipapo. Havasati vapedza kutongwa futi pajudgment ndo pavachazipiwa kuti vari kuqualify here, vakaripenda zvechokwadi here. Saka mukanzwa munhu achiti aiwa even prophet vanopa vanhu vakatadza, hakuna munhu anoenda kudenga kana wakatadza nditika vaya vari kuendeswa pawaiting panonzi pakati pa no man's land nditika between paradise and hell handitika. Ombofanira kumirira aripo achionekwa futi mabasa ake handitika. Mabasa ake ndiye achazonomupupurira pa last judgment. Saka izo hatisi kuti munhu waenda kudenga, tirongoti aenda pa no man's, although ichiverengero a part of heaven but havanzi vari mu heaven handitika. Saka hakuna munhu watati tapa isusu esina. Saka esina haaendi ku heaven kana. Saka zvenyu zvokuti munosera muchikavhiridzirana kuti haunozongoenda kudenga, aiwa hakuna zvinhu zvakadaro. Kana zvinoitwa neRoma zviya zvokuti unozonzi ngatimunamatire afambe zvakanaka, aiwa hakuna zvakadaro. Musi waunongofa bhuku rako rinobva ravharwa, chapter yako yavhara nditika. Zvichazara zvichiitwa nevanhu even. Saka ndichiti even munhu akafa zvokusora muchiimba kuti ngatimuperekedze nenziyo dzechechi, muri kuwesta nguva yenyu. Rarai muvige munhu wenyu, zvapera izvo handitika. Mwari havana bhozi seri kweguva hakuna munamato handitika. Munhu kana atofa zvatopera zvezvozoti ngatimudii, aiwa hakusisina zvinhu zvakadaro. Mabasa emunhu ndiwo anokosha handitika. Saka ndo zvinodiwa. Saka ndakaona zvangu video but I think ndataura nyaya dzakawanda, but let me continue tichitaura zvinhu zvegospel. Ndichangobata another issue imwe iri very important and ndoda kubata zvakare. Tikabata the book of Daniel chapter 1 verse 8, we see Daniel achiti I choose not to defile myself. Nhasi zviri kuitika muupenyu hwako, it's because of your decision. Let me touch that issue. Anditika chii chiri kuitika muupenyu hwako, it's because of your decision, not kuti about kuti mweyetsvina kana kuti ma-generational cases kana chii. Daniel achipinda Babylon, he chose not to defile himself. Handitika ndiye akasarudza. Saka ma-choices ako auri kuita muupenyu hwako determines your life. Handitika zvaunosarudza ndo zvinodetermine. Umwe munhu nhasi asvika 32 years asati aroorwa musikana handitika, ari kublema kuti kwedu vanhu havaroorwi, but ma-choices ake umwe ari kunyanya kuselekta ndoda munhu ane mari, ndoda munhu akati. Saka choice yake ndo zvairi. Daniel kuti aiti a prophet, it was a choice. Munhu wese, saka ma-good and bad choices ndo ari kuaffecta upenyu hwedu. Saka ndati nhasi ndimbobata nyaya yema-choices because tiri kuita ma-poor choices handitika. Mwewe tsvina haukwanisi kuita poor choices. Vamwe muri kuita ma-poor choices pacareer chaipo handitika. Uri kutadza kuchuza career yekuti unokwanisa kuzoitawo mari muupenyu handitika. Today you are poor but basa unaro, but nyaya iripo ndeyekuti wakachuza career iri very bad. Saka nyaya iripo ndeyekuti ma-choices edu atiri kuita. That's why Jesu akati sarudzai nzira dzamunoda, pane death and life handitika. Ichoice Jesu anambomanikidza munhu akati sarudza nzira yauri kuda. Joshua akati inini nemhuri yangu ndasarudza nditika. Joshua in the book of Joshua anoti inini nemhuri yangu ndasarudza kusevha Mwari. Vanhu vabva kuEgypt nditika vafamba vese vapfuura murenje vaita 40 years vakrosa Red Sea vazodii, but Joshua akuzoti inini nemhuri yangu ndasarudza nditika. Akusarudza ega. Saka decision ndiyo unosarudza nditika kuti ndoda kunamata Mwari here, ndoda kuti choice, ndoda basa rakati, ndoda murume akati, ndoda ma-choice ako. Don't blame the devil, don't blame kuti Mwari havasi kundinzwa. No, ma-choices ako. So zviri kuitika muupenyu hwedu today, it's because of your choices handitika. Mwari vanotipa ma-good choices handitika, Satan anotipa ma-bad choices. Saka the spirit iri behind you ndo inokupa ma-choices handitika. Daniel angani mweya waMwari. Saka angani mweya waMwari kudaro, mweya waMwari wakaita achoose good choices. Saka chiri kudiwa iwe nemweya waMwari, the Holy Spirit handitika. Gara uri mumweya waMwari kuti ma-choices ako asava bad. Vamwe vasikana havana kuroorwa nhasi because vakasiya vanhu vaida kuroora because vakati haasiye wandiri kutarisira. Why but ari handitika.
Abrahama panosvika Mwari, God visited Abraham. Avhizita kuna Abrahama. Tinoona kuti avhizita kudaro. Vanonzi vakasvika vane chena. Ndidika akati vabikira akavapa zvekudya. God was like a beggar kuna Abraham. Ndidika Jesu ozoti makandiona ndine nzara but hamuna kunditambira. Ndidika Mwari kana vachisvika kwauri vanosvika zviri very in the simplicity. Sezvakaita Jesu akasvika in a simplicity way zvokuti hakuna munhu akamunzwisisa kuti ndiye Messiah. Vanhu vaitoti mwana waJosefa, mwana wakapenda. Why? Because akasvika in a simplicity. Ndidika saka kana zvinhu zvaMwari zvichiitika zvinouya in a simplicity zvokuti sometimes haukwanisi kutoziva kuti ndiye mwanakomana wacho kana kuti ndiye Mwari wacho. Abrahama pakahosta Mwari. Handiti Genesis chapter 18 hakusi kuti Mwari vakadzikira pamba paAbrahama, vakadzikira kumashure. Dzimba dzokumashure havana kukwanisa kuona Abrahama achifamba. Abrahama havana kuona Mwari vachifamba, asi Abrahama paakaona akati varume ava vari kuratidza kuti vabva kure but they are not people. Handitika saka Mwari vanoonekwa. Vanhu vaya vanoprotesta kuti Mwari haaonekwi ndiwo unenge usina. Handitika read Genesis chapter 32 verse 30. Jacob achiti ndakaona Mwari face to face and I was spared. Pamunoti akarwa nemutumwa ndiMwari. Mutumwa wacho anga ane body yemutumwa the angelic. Ndiani? That was God on earth. Even Abraham anozonzi ndingada here kunoparadza Sodom neGomora ndisina kuudza muranda wangu akasara, then two angelics ndobva aenda. But akatanga achinzi men futi akubata panonzi let us create a man on our own image. Handika tinoshandisa mabhodhi akafanana but it's now yedu it's physical body, yavo it's spiritual body. That's the difference iripo. Saka now machoices enyu amuri kuita ndo ari kuita kuti zvinhu zvenyu zvive zvazviri nhasi. Are you poor? It's your choice. Are you rich? It's your choice. Machoices enyu amuri kuita. Daniel chose to be a prophet. Handika ndo pakatangira to be a prophet. Ndo pakatoshedzwa naMwari akava muprofita. Saka it's not about blaming my enemies. It's not about blaming anyone kuti vanhu vari kundiroya varume zvinonga zvisi kufamba because vanhu vari kundiroya vanhu vari kuita this and this this and this. No, it's about your choices kuti iwewe chii chauri kumbochuza. Handika saka machoices edu ndo ari kuita kuti zvinhu zvedu zvive zvazviri nhasi. Saka nhasi ndai kuzombobatsirana nevanhu kuti nyaya yemachoices. Handika zvakafanana kana uri mubereki unofanira kukuona kuti vana vako wavabatsira. Vanhu vari kushaya inonzi mentorship. Handika inonzi mentorship kuti anonzi emenda sezvakaita Elisha akatorwa naElijah. Ndidika akamendewa kusvika ava a great prophet. Ndidika akukwanisa kuholda in the office of a prophet. Ndidika Mwari vakati go and anoint Elisha ndobva anointwa, but anointwa akaona munhu akamumenda sezvamuita kuchikoro grade 1 kusvika form 4. Ndidika kusvika wamendwa kusvika wanyatsozivawo. Ndidika ndo zvakafanana nezvinhu zvemweya nezvinhu zvemachoices zvandiri kutaura. You need a mentorship. Ndidika munhu anokumenda anonyatsokumenda kuti apa chidai apa decision yako dai wadai kana wadai. Alright, let me give you an example. And we had discussed that with God recently. Starting at the marriages, especially for boys and girls, kuti zvakamira sei. Handidika isusu according nezvatakataura takati musikana at least kana wapedza chikoro usina zvauri kuita. Handidika get settled in life. Handidika kana munhu ada kuroora uenda. Handidika kurumidza kusettle down. At least usvika pa 22 23 waroorwa kana musikana kana uri mukoma uno 25. That's what we were talking. Handidika those things zvoda kuimplementwa in your life. Haufaniri kuzonyanya uri single unenge uchirasa mamwe mablessing because munhu anoropafadzwa kana akwana. Handidika saka hatikurudziri munhu kuti asvike kuma 30 years ari murume even asati aroora. Aiwa lifespan yedu yakadzika nokuda kwezvivi. Vana Abrahama vairarama ma 800 vamwe ma 120 vamwe ma 200 but nekuda kwekuti generation yedu takatadza lifespan yedu yakadzikiswa 60 to 50 che vashoma vachaisvika. Saka vanhu vanofanira kurumidza kusettle. Even vana ngavakurumidza kuenda kuchikoro. Handika 3 to 4 years vanhu ngavatange chikoro. Handika kwete zvema 8 years ma 7 years munhu wozotanga chikoro. Saka inyaya yemachoices. Saka vanhu avada mamentorship. Handiti sezvazvakaita Elisha akaona mentorship yaElijah ndobva amendiwa kusvika azwa a great prophet. Saka vanhu hamuna mamentorship. Ndo atinoti mafatherhood iko zvino kana yamunoti mapapa vamwe yamunoramba futi zvokuti akona chinonzi papa read the book of Timothy. Handidika Paul achiti Timothy my son. Handidika even ukazoverenga Philemon kana Titus Paul anoti my son. Why? Ndo zvine zvichinzi mentorship. You need a mentorship. Munhu anokuguida muupenyu kuti career yawakuita iyi hazvisizvo. Even pane mwe zvandovanza kutaura kuti in life go for what zvaunoafforda. Handidika let's say unoda kuita macourses. Handidika wapedza kana form 4 paya. Handidika tarisa mari yako wotaza zvinhu zvinoenderana nemari yako. Handidika go for that course. Handidika usatora zvinhu zvisingaenderani newe. Those are poor decisions. Kuti handichambotsvaka mari kuti ndizoenda kwakati zikosi rinodhura. No, it's about zvaunokwanisa kubva waita izvozvo. Handidika wochuza futi good career. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu kuita macareers amwe kuti haiti zvakafanira kuti alright waita musoja wadzidzira kuridza pfuti. It is good. Handidika but
can you get a peace job yekunoridza futi somewhere? No, unongoramba uri mucivil servant handitika. But when nhasi ukanzi uri pilot una autonodrivera umwe munhu ndege yake watova kuprivate. Saka nyaya yemachoices yemacareers ine nyaya handitika. Kune mamwe mabasa ekuti anokulimita handitika. Ekuti even Mwari vakada kukuropafadza so handitika. Havana way yekukuropafadza. Zvakanoti unoshandira munhu pabasa handitika. Unouya kuna prophet wakadecide kushandira umwe munhu handitika. Unouya kuna prophet, pray for me, I pray for you. Company yako haisi kuwedzera vanhu mari. It's not my fault. Ndiyo wakachoose wrong decision handitika. But because company ndikanamata, company ndo ichaita mari. But company inokupa mari here? No. Company haifia kupa mari even ndanamata, company kawedzera ikaita maprofits kadika because ndozviri company ndozvawakachoose handitika. Hatisi kuti kushanda kwakaipa kwakanaka, but usaramba uchishanda futi handitika. Unofanira kutanga zvako, unofanira kuita something. Unofanira move from one glory to another. Saka nyaya yema-decisions nema-choice ndo yakuvadza nhasi the generation of today. But today ndoambokubatsirai mese handitika. Pakanetsa zvinhu muZimbabwe, vamwe vakaenda kuSouth Africa, which is good. But akaenda kuSouth Africa neakaenda UK vese vari diaspora handitika. But ari kuSouth Africa neari kuUK mari dzavo dzakatosiyana. Uyu akaenda kubetter economy, uyu nobva aenda kulesa economy. Saka it's not our choice handika ndo wakachoose kuenda ikoko yakachoose ino. Saka it's all about kuti unofanira kuchoose zvinhu zvaunoona kuti zvinokuitira. Saka nyaya yema-choices futi iri kuaffecta iko zvinhu. Muri kunamata zvenyu but ma-choices zenyu they are very poor. Kunamata ndakataura ndikati prayer and fasting haina zvainokubatsira. Kana ukagumira pa prayer and fasting handitika waita prayer and fasting unofanira kuzosvika paunozokwanisawo kuitawo something handitika. Mari haiwini kuti wangonamata kana kuti wadi, you must work handitika. Saka even uchinamata uchifasta uri mwana waMwari unofanira kunge une magood decision making, but the Holy Spirit anobatsira nesu futi vafundisi tinokubatsirai. Saka iri kana nyaya yemadecision unongoya paWhatsApp wondibata ndombokubatsira. Kana uchida even takavhura zvimwe zvakawanda like the daughtership wadaita vana tichibatsira vachiwana covering handiti. Because kana wava daughter yaprofet unoona covering zvimwe zvinhu tinokubatsira. Kana uchida kuva esani futi tinokubatsira zvakare. Unongouya tokubatsira nezvese izvozvo. But ndichakongoluta chipedzisa nyaya dzana passion Java. Saka kana utiri kuda nyaya yema-decisions ekuti tinozvifambisa sei unongoya paWhatsApp yangu yandinogara ndichingotaura iyoyo +26377623156. Saka zvakataura napassion zviya hakuna zvinhu zvakadaro zviya. Munenge muchingoda kubhilivhisana sezvinotaura panhau mazuva ano kuti ndakazomuona ariko. Hakuna chinhu chakadaro. Passion never entered heaven. Zvokuti ndakangorota ndakangomuka pandangu naGinimbi ariko ayo hakuna zvinhu zvakadaro. Passion ngazive zvake zvandatwa pamo zvana gore regonzo karamumba yayo haizvo ndo zvakewo zvangotaura. Because ndataura ndikati kana zviri zvaMwari, Mwari haashandi nepride. ZvaMwari hazvina pride. Do you know kuti even munhu akatanga ari waMwari akarasika direction Mwari vanokusiya. Holy Spirit ukatanga kutadza nhasi anobuda mauri handitika. Sezvakaita so achisvika Mwari vakati mugamuchiro achuzwa nevanhu, but Mwari vakazomusiya. Pakaenda kuhondo pakazonobvunza kun'anga zvikazonzi pakazodai Mwari vavatomusiya vatova kuna David. But vanhu vachingoona vachitoti ndiye mambo aripo. Even US president ataura ndikati Trump aiva kupedza term yake, but imangona Joe Biden muri kuti ndiwo president handitika. So ndiye ainzi ndiye president aripo handitika. But aripo Mwari vaitoti aiwa mutungamiriri wangu ndi David ari kumakwai handitika. Saka hazviri kuti president wenyu wamuri kuona ndiye aripo. Saka Trump presidency yake iri kupera after 8 years according to God's will or according to heavenly law. Zvokuzoti maisa wenyu nema-elections aiwa zvava zvenyu zvanaso zvokuti mune muchiona so ari mambo anachoti mambo but mambo achinzi ari kumakwaya handitika. Saka he is the caretaker ungoti apedzise. But the president of Donald Trump inokondinya kusvika tapedza 8 years dzake dzakwana. Tazotangira ipapo pakuzotsvakwa another leader. Kana Joe Biden achizopiwa kuti achikondinya achapiwa. But tataura tikati zvichazopedziswa. Saka 20 days dzedu dziri kupera kuswera mangwana kana kuti mangwana musi wa20 Mwari vachitibatsira tinosvika kupi. Saka coronavirus yakudzoka because hatina kuripenda. Saka next year it might be a bad year kana vanhu tikasaripenda zvakanaka, because hatizivi kuti paGod's full report Mwari vachataura kuti kudii. But God is not happy nemunhu wese. Saka panyaya yema-accounts ndataura ndikati nini paTwitter handishandisi kuti Prophet Madungwe, ndoshandisa real Prophet Madungwe. PaInstagram ndoshandisa Talent Madungwe. PaFacebook ndoshandisa Prophet Madungwe church page handitika ndo yaunoenda. PaWhatsApp ndoshandisa +26377623156.
156. Saka ngwarirai vanhu vese vanokuite misled, whether mafake accounts kana kuti vaprofita vanotaura zveupfumi hwavo kana kuti zvokuti vanhu vawane attention. Ngwarirai zvese izvozvo nekuti vanokubvisai pana Jesu Kristu. Saka zvezuva ranhasi tinokutendai mese vanga vachititeerera, tinoti Mwari ngavakuropafadzei. Musatya kutibata kana mune maproblems vada kuva madaughters aprofit kana masons, munotibata tokubatsirai. Vanoda ma-mentorship, vanoda ma-holy water, vanoda zvii, tinokubatsirai pamadetails. Ndofunga ndanga ngachingomapapata chingoparidza ipapo. Musati maenda prophet ubate muromo. Sinful chat yakamira sei? Alright, sinful chats yedu tichibata iko zvino iri very high zvisingaiti. Hatitomborina kana vatsvene currently as we are speaking, hatitorina vatsvene kubva musi wa1 pakaripota Mwari vachitaura zvivi zvakawanda. Saka quarantine yanga iripo pakudzikisa zvivi, but nenyaya yekuti quarantine yakabviswa nyika dzakawanda, vanhu hapasisina, saka vanhu vari kutadza. Saka sin rate yedu iri pa00 as we are speaking in the month of October. Saka November isati yaburitswa, saka so far hakuna mutsvene. But Prophet Madungwe havaverengerwa among ma-righteous chats epanyika, because Prophet Madungwe anoverengerwa muheavenly army. Saka muheavenly army prophet havaverengerwi kuvatsvene zve-righteous chat. Prophet is the deputy heavenly army commander. Saka righteous chat yedu, things is not okay. Sezvo ndataura ndikati God is very angry with us, especially kubva musi wa1, because ma-angels ndiye anowacha nyika kuti tiri kutadza sei. Saka kubva musi wa1 Mwari ndo vari kuwacha kusvika musi wa20. Saka these are special days for God. Mwari vachizvionera vega. Saka Mwari vakaona kuti pakavhurwa ma-lockdowns vana havana kutombochinja zvivi zvavo, they continued with their sins. Saka hazvona zvinotimirira zvakanaka. Things is not okay for us. Any question again? No, ndapedza. Okay, so vanda kutifollowa munotifollowa, vanda ma-holy water vanoda kana chi munouya, vanda kuva ma-daughters or ma-sons kuti muwane ma-covering. Zvakanaka kuti uite spiritual father wako for mentorship nezvii, ma-guidelines ekuti aiwa decision yawatora hazvisizvo, iko zvino wati you are not ready for marriage but ndo season yako yekuroorwa. Izvozvo zvese mune muchizvida muna a spiritual father. Saka zvakanaka kuti utsvake spiritual father wako. Ukaona Prophet Madungwe is worthy, unongotibata zvakare pa-WhatsApp panamba dzandataura 263776231 56. Mwari achikuita zvakanaka, but sezvandataura inini I am not here kutsvaka fame kuti Ginimbi anakuenda kudenga kuti ndikuda fame. Vane mweya ndataura mapoints ekuti munogona kuona, but nemiwo vanhu vane mweya chinzvera yekuti zvataurwa po aita akaparidza vainonyora pasi sokuti zvataurwa namukoma po ndizvo here. Handitika voona kuti zviri kuenda in line. Ndataura ngati muprofita haazvipi glory kana kuti haaratidzi vanhu upfumi hwake, anoratidza Jesu. Ina handiratidzi upfumi hwake. Chero ndikatenga mota, chero ndikatenga imba, hamufaniri kuzviziva because hazvine inemi. Ndakauya